Sibhineji nai, Sibhineji woye, Sibhineji woye, Sibhineji nai, programu ya pamuno imba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, Sibhineji woye, CB wewe. Pamuno imba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, Sibhineji woye, CB wewe. Zamara vapugama pamaso wea, Madzimai getu, laibya varemera vedu we, madzimai vedu. Rufaro kwa muri mapostora, hareroya. Mapostora, vangeri redu iri, tinaita kwadi kudanana kwechembera, tichita slow, but sure, hareroya mapostora. Mapostora, kamuna matiro kedu aka, ndezve kutokunya, nekuti bhazi racho harimirire munhu, ende zvinogara zvitaura zuva nezuva. Moyo muchena wakabayiwa kumhiri kwamakungwa uko usina mhaka yawakapara mapostora. Saka Murungu akaita mhemherero hurusa chaiyo, areroya. Saka isu mapostora tinamata navarungu maibata, nekuti vakauraya murumbwana anoera vanhu ivavo. Saka kunamata navarungu imhemherero zvamanje manje. Tenzi areroya. Aiwa kanhaya mai. Hatidaro pano pazambara raGabriel naika. Hatiiti musi wamvura ka. Tinoguta nemvura chete. Mirai tikupei jembe iri rinova iro vhangeri dzvene, mozotipa mvura inova iro vhesi. Koguta varume. Wasiya washaure vhesi ravamai ava. Hazvinei mhaka, rega ndienderere mberi neshoko. Tikateedzera mapenzi achigeza, anotozogumadya sipo. Zvino vatenderi toda zvenhasika kuti timbodzokera pamidzi yechinamato, tisakangano chinonzi chipostora. Mapostora hamufanire kudya nguruve netsuro nemaramba nezvimboto kana kuti masanugwenure. Hamufanire kudya nyama iya inonzi yedhongi kana chero zvaiye mhuka isingazeyi, nekuti iyoyo imhemherero. Munosungwa mukaiswa mujeri repurgatoria umo munenge muchitsva muchisandurwa, munhu unenge uchitsva kusara kana nzara chete. Zvofundira futi wotsvazve. Saka kana baba makarwa uko nana baba shambare uko, katsika kekuti rega timbonogocha moziya type yenyama inogochwa, kwete nguruve. Munotsva varume, inga bifi ine steki yakanaka 1, munodi kugocha bifi Vataurirei Daddy Sibhi, havaziye chipostori mani vanava. Ndiri kutoita nemo nhasi sengore yebenzi inomira nekuhakira. Umwe wacho atori pano, akazoti mumwe musi aigocha futsuro. Iyo imhosva yekumusoro kudenga, imhemherero chaiyo, life in prison chaiyo. Hareroya mapostora. Aiwa mapostora, ini ndasakura ndazunza ini. Anenzeve dzekunzwa anzwa, chava chenyu kufuga kana kuwarira. Ana baba nana moms, ndoziziya hangu kuti ina handisati ndagerwa hangu rasta, asi zvamanje shoko renyu bho zvekuti. Saka inini hangu ndinoketa kuti shoko rinoparidzwa nenzira dzakasiyana-siyana. Saka inini zvamanje ndoda kuti ndikuparidzirei nechigospel song, kudai nekudai, maibata. Aiwa, no, it can't. Garai pasi vakuri mimi. Munoti kubva rekoverspeak kwatobhela here kwamunoimba kurungai neJohn Vulligate. Garai pasi tiona apa. Nai madzimbuya imi, asi chechi ino ndeye ambuya venyu here. Iwawo matauriro iwawo ndo atisingade pavanhu iwawo. Wanzwa, hapana song yaunoimba chikombera. Usatomboda kunditsvaga zvako. Regai hangu ndigare pasi, ndingatozodyiwa hangu nehanzvadzi yaJesu. Ndimika munototudza zvekuita, imi misista yaJesu. Handiti munototedzana naye Jesu wacho here. Nini wangu semaonero anguwo pachikroko, maibata. Ndoona sekuti baba vanonzi rasta mopawa kana kuti rasta chikombera, havana kana chavambotadzapo. Yekurambidza munhu kuimba chaanoda pano paimba yaMwari. Mwari haasi wokumba kwenyu madzimagedhi. Saka imimi rasta mopo, imba yenyu toni. What? Ndo mashuru akabweliswa kaya. Naimi ndo chii ichocho? Daddy Sibhi, tsiurai vanhu ava ndisati ndabva paSowe pano inini. Rovai pasi gogasi nekuti vazukuru vakatomirira kutokonorerwa nzungu. Hamba uko. To be honest, without being judgmental or without taking any side, and my honest opinion being truthful and not biased, inini hangu handina chekutaura panhau iyi. Varume hatingaswerere kanyama kasina muto panapa. Vane hope dzavo tuze hope dzenyu tioni. Yakukwana kanguva yekuburutsa denga. Vaye vambenge vachiita makomendi ekuzhinda, emukonyo, eunyanya. Nhasi muchanoshandirwa kwamakadzidziswa mukonyo iwowo. Rufaro kwamuri areroya.
Ini ndamirawo pano ndinehopedza nditambudza. Ndiri kurota ndichidhiraivha kombi everyday. Asi neni ndakapfeka zvewhite. Asi kombi iyi chiri kundinetsa ndechekuti everyday inenge ichimbwa vhesi rekuti mutungamiri Ghetto uya nemweya. Vanhu vese vachidaira vachiti wedzera mafuta mutungamiri Ghetto. Ndatenda hangu. Ndohopedza ndinetsa idzodzidzi. Amai, hope dzenyu dziri pachena idzo. Ndaona maita mukuru paSowe rino. Asika, handireve kuti ndimi muchatora chimuti chekuprofita aiwa bodo. Ndinovhurwa nedenga uye riri kutoti muchagona kuwanikwa nevanotungamira Sowe rino. Mupabate ipapo panonaka zvamanje-manje. Rugare mapostori. Ndaitohopedza ndinetsa mfunge yatenderi. Ndiri kurota ndakagara mubhuchi. Asi vanhu vanenge vachitenga mubhucha umwe vanenge vachitonditi maswera seMrs. Butcherman. Kuhope ikoko ndiri kuti ndakatarisa mufriji yacho. Ndiri kuona makazara white meat yemakare nefish areroy. Harry, ta-ta-ta, gentlemen, stage search by the region. Hai. Amai, ndichakupai tsumo imwe chete. Tsananguro dzenyu dziri straight zvamanje-manje. Dzika inayo mkwasha, nemo. Amai, tsumo yangu inoti, roro naive matongo, ndatopenza nemiso. Makatarisa paimba ino yaGabriel, muchawana anorana bhucha, kana kuti anotengesa iye yatinoti ngeke. Matowana musha wenyu ipapo, otherwise, zvimwe zvese izvo muri kutamba nenguva amai, maibata. Mapositori ini ndaitohopedza nditambudza muupenyu hwangu zvamanje-manje. Ndiri kutongoti ndikakotsira ndiri kurota ndichirova vanhu mazidemo, mazimpama, mazilighters, mazigwenya, maziclips. Vanhu vacho varume nevakadzi vasingagone kugara matirauzi nemasketi ari kumusoro. Dzangu hadzidi Dudziro, ndatopedza so. Rufaro kwamuri. Ndasimukawo pano kungotenda Mwari nechipo cheupenyu. Nhasi ndasvitsa 21, ndingadai ndatova ne31, asi chituba changu chakadambuka nechekukona, saka ndasara ne21. Saka ndangotiwo nditi happy birthday to myself. Happy amai, zita rangu ndinonzi CK Naika, saka we will be going down in few minutes. Tichipopa 2 liters emteuro. Happy haleluya. Kakomba kako kanonyadzisa sha. Yo, makomenze kutaurawo here pamaSowe yaya. Amanaka. Iwe, musiye sha. Iwe zvawapfimba Sibhineji Sowe rese rakatarisa tamboti. Kwaiva zvawapfimba garwe 1 tese takatarisa wambonzi chii? Hede, zvakurwadzaka. Nekuti garwe aimbova boyfriend yako. Wakamhanya makarimwa sha. Pako patodarika. Ko mazidhedhi Kroko, aka mazidhedhi Chivero, maswera sei nhasi? Imamai, kana muchiri Chivero munenge muchireve chiyapa manje? Masiti umu ndo zviri kutaurika. Zviri kunzovedzawo kutengesa pano dziri fresh from Chivero. Saka vakutongokudedza vachiti Chivero. Iwoga usadarozve. Serious sha. Apa gaya nehope dzandiri kurota. Saka zvakafamba mushe mamanje masiti nenda kutonzi mai Chivero. Isha, kuti ungandidewo here inini hwangu mupurwa akadai. Auri kuziya kurira kuri kuita zita rekuti Chivero paFacebook apa ka. Dai usiri kutombozvita dinga. Ndatokudaini sha. Handidenga ndo zvarada here. Taurira pasi, unondikuvadzisa. Saka nhasi kwangu here kana kuti kwako? Kwenyu madzidhedhi Chivero. Saka ini ndiri tsaga kainini. Mahure aya anondijairira. Zvichireva kuti mumwe ana garwe, mumwe ana Sibhi. About that I don't care. Asi wani ndakavaudza kuti nhasi kune zheti ratoda kuita manheru, kune mhene yandakatageta. Saka tumahure utu twakutondiona sasekuru vatwo kautu. Manje hatundiziye bho. Ndombonzani kwenini, ndonzi CK, ndozvipaza-paza zvese izvi. Mira uone, I will shock them. Sibhineji nai, Sibhineji woye. Sibhineji nai, programu ya mzee. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Sibhineji woye, CB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria Ramadzibaba. Sibhineji woye, CB wewe. Zamara vapugama pamaSowe. Madzimai getu. Live ya varemera veduwe. Madzimai